Maslavati uyo anga ari chairman. Kutaura kwandiri kuita ndekwechipiri mukati medare rinorekwa ngezi. Ndakauya musi wa5 December ndichitaura nyaya iyi. Kukatumigwa matsamba kuti ainde. Ndakaona varume ava vasina action yavakatora. Ndikadzoka futi kuno kudai. Ndingati pekutanga ndakatanga kuenda kuna Sabhuku. Kumunda kwangu kune vanhu avo andaona vakakamba ikoko. Munda ndewangu ndakaita ndakaswapa naShavati. Sabhuku akati nyaya iyi inoda kuti uinde kwakansela. Ndikaenda kwakansela ndikandotaura nakansela. Kansela akauya akataura nevarume ava vakanga vari mukomiti panguva iyoyo. Vakaramba kunzwisisa. Ndikadaidza Vidco chairman vakamudzinga. Ndikaenda kuLenzi ndikanotora murume wekuLenzi. Varume ava vakati kana usina map panoguma kuti munda uyu unoguma papi, pana hatidi kana kuona. WeLenzi akadzokera. Ndikazotora danho rekuuya kwamambo kuno kuti ndiwe ndizobetserwa panyaya yangu. Vakuru ava vari mukati mekomiti. Ndakavaudza vasati vakugovera vanhu achiti toda kuvaendesa kumunda kwamai avo. Ndokwatida kunogova. Ndikaenda navo padare ava vakomana tikaenda tose tikanoratidzana. Ndichiti pekutanga ndichipinda mukati mevillage taswapa. Ndakaenda nemuridzi wemunda. Akati hoku yako yekutanga iri apa, yechipiri iri apa, yechitatu iri apa, yechi4 iri apa. Ndikaona kuti hazvina kukodzera kuti ndiinde nemunhu iyeye ndakaswapa naye. Ndikatora vakanga varipo panguva iyoyo nevakatanga kugara nzvimbo iyoyo. Vakauya vakandiratidza hoko pandakaratidzwa nemunhu wandakachinjana naye. Pakanga paina chairman ainzi Bangura. Vandaka ndichida vama yavo. Vanhu vatinavo nhasi mudare. Muri kuvapomera mhosva iyi. Yekunogarisa vanhu mumunda mangu. Ava havasi kugarisa vanhu. Ava ndo vakagariswa mumunda. Ava varigera apa ndo vakanga vari mukomiti neava namai ava namai ava. Saka maunza komiti. Komiti ndoya ava mai ava vagara vatumwa nemurume wavo ndo vagere kumunda. Vakagara kumunda. Kureva kuti kana neoffer letter yemunda havana. Netsamba yemunda yeramai. Havana. Toda kukubatsirana. Musaone vanhu kuwanda vachiitisa munhu chinenge chinhu chinenge chisiri correct. Zvinenge zviri wrong. Chinhu chakanaka chinoda kubatsirana. Hakuna munhu asingadi kuti munhu vakaita chinhu chakanaka chekukutsvagirai pekuti garai. Handiti tese tinotarisa toona kuti vaiva nedonzvo rekuti munhu ngaagare. But kana vagarisa munhu mumunda woumwe zviri wrong. Handiti mapawa. Donzvo rakanaka. But kana tanotora munhu tanomuisa mumunda woumwe hatina problem yatagadzirisa. Tatsvaga kuvenganisa vanhu vasingazivani. Handiti mapawa. Tatokireta ruvengo. Handiti mapawa. Saka amen. Sabhuku ndandomuchitaura zvaSabhuku ndiani? Sabhuku Mafaka. Vamafaka. Yongo. Kazhinji kana isusu kwatiri maSabhuku. Inhau yekuti zvichida vanokuresista kuti hamusi maSabhuku. Muri. Handiti mapawa. Muri maSabhuku. Vari kukuremekedzai manje. Chatanga tisina kuya ndimambo taana. Kwete kurota kuhope. Mambo aveko. Aveko. Iko kuya kubisa 2 maheadmen. Emwe kwa pamoja. Ku 16, 18 ne 15. 2 maheadmen. Handiti mapano.
imakagara kuya muchirwisa umambo kumusha kwenyu kwamakapa hatikuzivi. Asi we are busy fighting kuti haasi mambo akazodii ko ndo zvamakavinga kumisha kwedu. Nyaya yatinoda kuti taure nezvayo panapa ndekuti vanhu kana angave chairman akanga ari in charge achiita zvinhu zvakadaro ngaaiteka zvinhu zviri proper. Zvinova nemakore mangani muchigara pani ipapo amai? 3 years dzekutambisa. Isusu hatina nguva yekudyira uroyi mukunyara tichisapota chinhu chiri wrong. Chinhu chiri wrong chiri wrong. Handiti dai paine imwe nzvimbo izvozvi iri free. Handiti vanhu vakabisai mumunda wemunhu vakakuendesai panhu pasina munhu dai kuchinzi makagariswa kumafuro. Handiti tingada tichitaura zvokuti kana nguva yekutaura zvemafuro yakwana ndo patinozosangana nemi. Hakuna munhu angadai achikuteverai but pamunda pane muridzi wako. Tine makanseras munzvimbo dzatinogara hatina here? Kansera arimo kana sabhuku ariyo musiri kuda time yake ichakwana yasabu ndio wedu sabhuku isusu. Saka tinomuremekedza ndiso. Kansera anitamba yakanyora zvikandosvitsa pavari vose. Ndo pandinoda kuuya ikoko musiyama. Kansera ndiye muridzi wewadi. Mazvinzwa wadi rese as a whole kusanganisira masabhuku arimomo. Kansera mwana wasabhuku bridge ratinoyambutsa zvinhu naro kuuya zvinhu kukanzwi kubva kuhurumende kuti zvisvike kwatiri zvinoenda kuna kansera ouya nazvo kuti kuzozvipa kumachairman nemasabhuku ari kuground. Saka kana zvadaro kansera wewadi anyora tsamba yekukustopai chakaipa. Ezvino murume wava ari kutuma mai kuti agoramba achitaura kuzvitutumadza. Ndiye angadai ari pano tichimuudza murume wenyu kuti don't waste time. Handitwa ukaona vanhu vachikufukidzira vakuitisa chinhu chakaipa pasina fufuro vanhu havamire newe. Handitwa kana pane zvimwe zvaitika behind ndo paunoona vanhu vachimira nechinhu chiri wrong vachikusapota. Asi musi wokuchema mani hauchemedzwe vakakubatsira kuchema unochema uri wega. Saka kana vanhu tichiita zvinhu zvatinenge tichiita vekomiti makomitis haasi kudhoneni chete ari kwese. Isu tiri masabhuku kumisha kwatinobva but kana mingi chairman wedevelopment auya anoronga development neni sasabhuku nokuti musha wari kuda kushanda development yauya nayo yacho iyoyo musha wangu. Saka kana totora vanhu tonogadzika munda meumwe hapana kwatiri kuenda. Vanhu vangani vakagadzikwa munda menyu varipo izvozvo vashanu mumunda. Saka hauna kamunda? Handina. Saka chikumbiro changu sabhuku havasi ava handida vamukutaura anga anohera ndo makomiti aripo here nhasi. Chairman aripo toda current chairman aripo nhasi ndeubi haana kuuya asi kuna vice wavo vari papo. Ndio chairman ndivavo chairman wavo. Vapana kusitaurira ndiri kubvunza sitaura chirungu. Ndati chairman varipo nhasi kuground toda kuti mutibatsire chairman. Musha watiri kutaura nezvavo hausi mutsva. Maane makore vanhu vakazara munana Dhoneni vachinji muya vakabva paSanyata apa. Ini ndiri mwana womuSanyata ndo mandakadzidza chikoro. Very good. 84 85 ndo pakatanga nyaya idzodzo. Vanhu vachibvawo kwachinzi vari kuenda kunana Bhinisa. Vana Sefa vaya vari kunana Sanyata
vachiuya vana Budha Wadhau vanani vese vanhu vakabva kunhingi munana Sanyapi handiti mawa. Saka nyaya yekuti titaure haisi yekuti munda ukanzi wasuwapiwa tatora chairman office inotokupai munhu woti nokuti pauya chairman munyowani saka iwe gara nepachikona ko pandiri kuenda ino ndichinochinja munda wangu handiti ndinouchinja ndichitaurana nemunhari ari kunhingi nekomiti iripo tonotora vanhu oyo telefoni yangu umuzo kuti ndiri kudari ndikamufonera yelo saka izvozvo chairman atiti utungamiri hwakadaro atidi utungamiri hwakadaro utungamiri hunofanirwa kuve utungamiri atirwise muenza achiuya mumusha hamumuzive kwaakabva handiti mukaona ndauya kumusha kuona pakona yashamwari ine iyi kana paita chairman nekomiti mukanoita zvinhu zviri kunze kunouya munhu magaramoka anokuudza kuti pawakaisirwa nhingi yako paya hapasiri handiri makwana hapasi paya apa handiti nokuti hakuna munhu akaita 85 kuya 84 85 angaite panhu pekuudzirwa nhasi isusu 2001 chemberedzi rumo ndinonyora mazita nenhamba dzezvitupa ndiri pano kuvangonzi maold age handidzokere kumba unoti ndoda kuadhiresa ndoda kuona old age ndinonyora ndiri pano ndotosiya maofisi kuti angu maold age manga matonyora kuti handiudzirwe machild headed families ndinonyora ndiri pano nemazita nenhamba dzawo dzezvitupa handiri makwana Peter chekuti nhamba dzake dzechitupa Peter chekuti nhamba ndoziva nhamba dzevanhu vangu sefoni nhamba saka haisi nyaya yatingatarisire nokuti mukaona munhu achigara pano pari illegal kutambisa nguva yemunhu neupenyu hwemunhu. Nyaya inoitisika ipapo ndeyekuti musi waanozenge afa manje handiri makwana haana guva ndopamunoona Sabhuku ane simba achitaura kuti hazvibude unless kana ari mwana wepai weimomo ari kumba kwavo agara achinovigwa ipapo ari paari ipapo agara achinovigwa ipapo handiti makwana ndopamunozosadza kuona dambudziko rako kana mai recruita vanhu from outside ndopamunozoona kuti mambo uya wamunoti hako ariko handiti makwana saka chairman chikumbiro changu chatiri kuda kuti basirana ina handiwanzwa kuti tikaona hembe nyowani jaratodi vane basa ravakaita rakanaka hatinobatirira pane zvakaipa bedzi zvinenge zvaitika pane chakaipa tinofana kunoungana togadzirisa chinhu chakaipa todii but watu akagariswa panhu ipapo kana aramba kunzwisisa handiti ezvinoso muchanzwa mozoenda kuti mambo vakati ini ndiri mambo vasingaite zvezvokuti ndotaura ndakagara zvandakaita panapa ndinotouya ikoko munhu ndakauya kutsvaga nhingi Sabhuku ndine maizimeni angu ikoko sivaratidza nzvimbo yochangurapa iwewo kana taura zvewadi 15 nhingi 16 tiri kutaura zverodhi yevhinisi uchidayo 13 ne15 ndo izvi zviri kudai izvi 13 chinoyambukira kumasodha uchidii handiti inzvimbo dzedu tinodziziva saka nyaya yekutaura nhasi pano ndeyekuti tinoda kuti tibatane tigadzirise nyaya yama yawo asungukewo seumwe wenyu akauya munzvimbo mamuri tikaverenga makore ararama arimo ukaona munda wako wagadzikwa munhu hapana kujererwa kunodarika ikoko uri kubasa unosvika unoona mukadzi apuwa umwe murume kuti wakumana shuva mungape mukadzi wangu umwe murume wonzi hamheno ikoko hazvisiri izvozvo kutungamira hakusiko kuratidzana simba
handiti mapo tukatora dehwe retsindi tikariisa apa tikatora hoko taakurovera ipapo hapana dehwe ratiri kuda. Ndo zvakafanana neni mambo patiri tese apa hapana ofisi yandinobhuka kutaura muofisi. Kana munhu waita chinhu chakaipa ndikakutsura tiri kuno kuground tsurika neni ndokuti uzoramba uchindida. Handiti mapo iwe paunenge uchifamba nemotikari ndofona ndiri muno handiti ndiri muno kuti right iwe chiendawo kudiwa kwadispo kukadoma indobva nadispo munhu uya ari kuuya ikoko handiti handinzi ngaatanga andouya pano aiwa ndotaura ndiri papi saka tinoda kuti tiwirirane vekomiti. Murume uyu kompleni yainayo ndeyekuti mumunda make imi muri makomiti chairman ameno nani nemakomiti members ake makaisa vanhu mumunda make ndizvo here zvakaitika. Vanhu havana kugara mumunda make. Chairman sabhuku wangu ndoziva kuti anoti recognize kati ndo vatoka manje dzakamira inini kwangu kwandotobva kwatina chinonzi komite development. Komite yasabhuku ndoyedevelopment yake. Hakuna komiti inoitwa mumusha nyangwe yenyu yeburial society chaiyo yamafunga kuti uda kuita burial society kana kuita mukando pano chairman wayeresabhuku. Muzvizive every committee iri mumusha masabhuku chairman waina ndiani sabhuku nyangwe asingasvike ikoko. Handiti makwavo simba ravainaro semasabhuku but ndiri kuti chairman vanhu vanonzwisisa imimi vasinganzwisise chii sabhuku kuti anotokunzwisisai pakugarisana kwenyu. Zviri kuuya zvemasabhuku nechi zvitsva but kwatakabva takabva mumisha munechi nemasabhuku. Vanhu kana vasvikawo komanje dzakuda kuve nhuku dzekufunga kuti aiwa takawanda hakuna zvinhu zvakadaro. Saka isinoshanda nesystem inenge ichishanda. I respect councillor handiti saka ndakarecognize tsamba yake councillor ndikaiverenga tsamba yakancillor apo nezvekutaurwa nevava kuti aiwa hatina kugarisira vanhu mumunda memunhu. It's negative. Hazvifambirani. Councillor mwana womusha menyu anozivawo kuti apa pakanga pakagara Savata azotindana namai avo handiti anotoziva neminda. Saka muri kuvanzwa ava vari kutotaura kuti aiwa hatina kugarisa munhu pano mumunda memunhu. Imimi makamboenda here padambudziko iri pakamira sei? So nyaya yangu nasabhuku wangu yasingadika moyo taurirai vanhu ava kuti please kana makabhadhara mari kuvanhu ava handiti ngavataure nokukasika ndivadzosere mari yavo vatsvagirwe nzvimbo nevanhu vane responsibility kuita izvozvo vachiendesa vanhu panhu pari correct. Kuna anonzi mahunyengerano ekutotogara pasi sabhuku komiti tese towirirana kuti vana vedu kansela mwana wemusangano wedu weZANU-PF handiti otouya otoperekedzera kuti handisi kukuonai vana totora vana vedu toisa kuchii kumafuro yokukuenda vana kunzi makicheni edu handiti hakuna munhu wamunonzwa achizoita fight back in terms yekuti chinhu chagarirwa pasi neutungamiri hwemumusha nemhuri yacho kwete kunotsvaga kuti danda riri kuremberera kupi ronodonhera kwariri kuremberera nokuti munhu muri kufunga kuti munhu munyowani. Kune munhu akangosvikawo kunzi ndakakupa ofisi yayo yausina kunoturirwa nemunhu. Kugara muno kwatakaita muridzi wepano akabva neni pasi apa akati ofisi tinoda kuti tikupei iyi chipindai makizi aya
maiona sei ino inenge yakafaranuka tawirirana handiti wozouya iwo woti paseri panapa ndepangu panapa hapana zvachitiwa. Saka vabereki ngativei vabereki vasingararame neruvengo kana tichirarama. Ngatidananei sevanhu tisingatarisane kuti zvataungana panapa takawanda zvakadii nekumusha kumwe chete kwatakabva. Takawanda zvakadii vanotaura chiVictoria. Takawanda zvakadii vanotaura chichawa. Hazvisiri izvozvo. Kana wangonzi uri mutungamiri, isu tine vana vakafirwa nevabereki. Kwakadai handiti nhasi tine vana 1 misha yakasiwa nevabereki vavo ivo takavachengetera, but hakuna mari inonaka inodarika mari yedhaka. Kana mazogara ndoda kukuudzai, yevhu inonaka ndoda kukuudzai. Saka iyo yetikaiteedzera kunaka kwayo inotibuditsa pana Mwari. Vamwe munoenda kujere. Nyaya yemurume uyu ndakaiendesa kare kuZaki. Ndaita meeting neveZaki apa vachitaura kuti tauya kuzodzidzisa makanseras, madzimambo, masabhuku, mahedmen. Muri kuzosungwa nenhau yekutengesa lero. Ndobva chitsvambe chabata masabhuku. Indikati munonyepa. Sabhuku asiri angatengese munda ari ega. Kana munda watengeswa nasabhuku, hedmen wakaarimo, mambo wakaarimo, kansera wakaarimo, imimi kuti mukuya kuzodzidzisa zvekusungwa kwevanhu murimo. Handiti makona. Ndaida kuti vachinje matauriro, vasawane pavabatirira. Ava matudo akanga vari chairman, manga muri mukomiti. Makanga muri mukomiti ndevape vamwe. Makamira sei baba Biki? Maita zvenyu mubato wechigaro chekupa mukana kutaura. Ini pakomiti yakagarisa ava pasi, ini rakanga ndiri secretary. Gai pamwe ndikambozamawo kutsanangura maybe zvingangovewo nemamwe. Tsanangurai. Isusu kwedu kuvillage kwatinogara, kana vana vakura vachinzi vakura vabva zera vakuda kupiwa misha, kunotorwa bhera, vanhu voungana potaurwa mazita evana vakuda kupiwa misha. Tiri ipapo ndipo panoonesana vanhu vacho vataurwa kuti uyu unoita here, uyu haiti. Unenge wapasiswa kuti unoita ndiwo nyorwa wochinopiwa pekugara. Ndo system iri kwedu. Ndochinda pachitiko chamaitiri atakaita nyaya. Right. Tinoita musangano kuvillage kwedu. Ndindanga ndiri secretary, ndiri munyori. Zvekuti nhasi tangozoita munyama ndashayiwa bhuku randakanga ndinyora maminitsi emusha kuna secretary aripo. Ngatiwa very lucky kuti urikuta. Ndizvo chaizvo. Zvekuti ndingadai ndinaro muchiona zvati nditsaramura. Kansela wamutaura takanga tinavo pamusangano iwowo. Vakapigwa chichemo chekuti vana voda misha yekugara. Yes. Vakati zvakanaka. Asi semutemo uripo yezvino kunyika, munotipa mazita evana varoda kupiwa misha. Isu semutemo wenyika kunogona kubuda nzvimbo dzinogona kuparurwa nehurumende dzinogona kugariswa vanhu. Tinozokuudzai kana dzabuda nzvimbo idzodzo motipa mazita evana ivavo. Asi muno munzvimbo kana mune pekuti vana mungawana pekuvagarisa, mungangovapa, asi muchiwirira muri nyararo. Ndomashoko avachairman akansela village rikaona zvanga zvakanaka. Vakati asi vana ava munovapa pekugara, anenge achingorima stands emakicheni nekuti nzvimbo ina haichina minda, nzvimbo dzekuvapa pekurima. Vabereki vanga varipo vakati isu takapiwa minda yekare mihombe, vamwe takura, vana vedu tinovapawo pekurima muminda yedu iyi. Saka zvese zvanga zvakanaka zvisina kana dambudziko. Pakanzi nzvimbo yotichipa vana ndeipi, tiri pamusangano pakazara sezvatakaita izvi. Vanhu vakachitanga kutaura nzvimbo yakati ikaonekwa zikanzi right,
imwe nzvimbo yakati vanhu vakanga vachiproposa tiri pamusangano nenzvimbo iyo iri kusaidi kumunda kwavasekuru ava yavari kuti kumunda kwani kwavo isati azive iri kumunda kwavo here hakusi right. Ini ndakazochivepo secommittee member ndakashaurudzwa kuti ndichiinda kunopimira vanhu. Ini handina kupa vanhu mastendi asi ndakaenda ndakamirira semusha nditi kupimira vanhu zvokuti vanhu havanganzi chindai mugara pasina anomonita. Saka ndakaenda ndiri secretary member ndichinyora kuti pano tapaningi pano tapaningi right. Kusire kwaizvozvo ndiko kwandakazoti tatifambe ndakazova mashoko kuti kuya kwamuri kunzi makapima mastendi kunzi kumunda kwamayavo. Saka isi sevana isu uku kwakagadzirwa ne85 intiri 190 handina kana nhoroondo ndekuti zvinhu zvakamira sei asi takangokura tichingohwawo kuri kumunda kwainzi kwambofu tichikura varipo kudhara right. Sezvamunongoziva kuti munhu anotema paanokwanisa kurima asi paasingarimi pani pangosarawo takangozwa kuti dondo rerama muchiti idondo kwai munda takangozviwa izvo asi after tatogadzika vanhu right. Ndokuchidzosa nyaya yauya kwatiri indakangoti yekunzwa asi haina kugarikwa pasi sezvizvizvi kuti chiti ngazvidai toivisa sei right. Ava vanga vari village chairman ndivo baba vemukomana anga ari muridzi womunda village chairman. Saka nyaya yasvika patiri ivo vakati hakuzi nekuti ini ndini baba vemukomana uyu vachinjana navo mayavo ndini ndiri kuziva hoko yandakasiyirana nemuridzi wandakachinjana naye munda ndomashoko ava isu ndokusara takamira takadaro right. Baba vemukomana iye original baba vacho biological father vacho vanga vachiripo ava ndibamunini vasara right. Baba vacho vakanga ini ndakatombavakonfranta ndichivabvunza nenyaya ndichida kunzwisisa ivo personally vakandiudza vachititi hakusiri kumunda kwavama yavo kwamakapa vanhu inini pamunda apa hoko yacho kana muchida munondidaidza ndokuratidzai vanga vachirwa penyu zvisine hava vakazoshaika ndokusara bamunini varipo vanga vaichaya ndivo zve vakanga vachingomira chero pangave papi vachiti hapazi ini hoko ndinoiziva zvekuti chero nanhasi ndomashoko avanongotaura vari kupi variko kumba vakanga vaine utungamiri vakanga ari chairman ndivawo ivo vanga vari chairman chakuzwa kuti vice wacho anga rani asi ndandiri secretary avanga vari committee member then macommittee members avakadzana. Ndanga ndichida kuti tidai secretary committee painogadziwa madevelopment committee ari gore rimwe chete pamutemo wawo 1 year yobva yatobva handitika poya imi tichidaro baba mudiki ava vemunhu azochinjana munda nemumwe wake wachinjana naye ukama hwavo nemwana wavo kana kuti mwana womukoma achinjana munda tinogona kusauteerera tikaunzwisisa azitika muchitori nedaka ragara rinenge ririmo. Ini chandaida chete ndechekuti minda inozikanwa kuti munda wemunhu kana tisiri mistake anga ari ma70/70 mastands emuresettlement kana 35/70 70/70 eka 50/50 right yaita 50/50 stand kai but munda wake i6 hectares 5 that's 5 kumaresettlement vanditika saka kana dziri 5 hectares hazvisiri zvinhu zvakatinetsa. Ndaida kuti mubatane sevanhu vari munzvimbo kana kuti vanhu vari kuremekedza umwe wenyu sekuchinjana kwamunoziva kuti vanhu vakaswapa munhu handiti mobisa 5 hectares dzake muchimupa 5 hectares because every extra 1 meter iri pa 5 hectares ndodzatikuti vana vedu vabenefite
vatiri kuti vana vabva zera handiti but vagara varimo aine munda wake wakakwana handiti mapanzwa chairman makabatana nasabhuku isu hatibvunzei mimi zvakamira tinobvunza sabhuku moita momupa 5 hectares dzake 5 hectares dzemunda wake muchimuudza kuti isa maka pavana vakapiwa akapinda mu5 hectares dzemurume mwana ngaabude mu5 hectares aite kuseri kwechinhu tinenge taita zvinhu taita zvinhu zviri pachena handiti mwana ane mukana wokuti ichokwadi munda womunhu ndokwauri pawagara uri munda nomunhu saka budai muende kuseri kwedu kana pari padiki tinotsvaga pekuti uende pano asi pano kuramba nemunhu tobatsirana takadii takadaro vanhu vari mukati memunda vanobva vangooneka kuti aiwa uyagara ndiri mukati handiti ngari kutambisa nguva yekuvaka zvinhu zvakanaka mukati memunda womunhu imbi vamai avo hamubhege handi manzwa chirungu chandiri kushandisa hamukumbire kufenza munda wenyu handi mapanzwa ndiri kupanzwa fenzai munda nemapegi enyu amuchanoratidzana nekomiti iyoyi yakanga iripo yachona sekretari hazvizi kutukana takuda kuti tipedze tiise runyararo mumusha mune vanhu toita toratidzana munda nemurume tisati muti muresista akauya gore ripi mumusha nemakore mangani mayavo uri mumusha ave ne7 years takawanda munhu asati avaka asati ave settled akangomirisiwa naye chete hakuna zvinhu zvakadaro chengawo semanyanga hapana risina munhu akauyawo akafarira dhipo iyoyo akanga aripo akati aiwa ndoindawo vakawirirana vakachinjana vachinjana ngativatambirei mabiki ndare taabisa mudare mambo anga awanda kwanonzi anzi David Regedzai ndiye ndiyo unenyaya ndinyaya ndakapidza mutara ndiyo ere isati yapinda anoti pakana tambireka mbona namurisi vakati nawo mata iyi ndeyedhoneni iyi vanhu vekudhoneni yamai avo ane munda une vanhu vari kugarama akaita laki saka baubva waenda unopiwa foni yangu nakunda isi kudhoneni muri kuvhileji 18 ausikokwana nengeni wamapaka esimza anopfuura nako zvipi ngofamba nekuisa mwana nakuva vanzira nekuti chinoitisa kuti varesiste kuita zvinhu zvakashata inakunga kuti dunhu harina mama tavandira ivava vanhu ivava vari kuite hausimbozoreni ndini chaiye kochichanetsi ndiye sekretari tabva taita laki kuti sekretari akanga pane munda wamai avo wakanoti vakupanana kuti vana vagare miganhu haisi kubuda saka pane tsamba yakanyorwa nakanseri yairambidza kuti aiwa kana vanhu vagara munda womunhu ngavabve saka ndiri kuti kuna chairman vauya nhasa chiendai munopa murume uyu munda wake 5 hectares dzake apinda mukati me5 hectares dzake abude iye asara aine munda wake musuna akauya achitaura kuti muda kuora nyaya yeminda yeuko vamafaza
minda yekuya maold resettlements guys 85 ma. so pane vamwe vakupa here imwe minda yacho makangoti vananga vachigarawo imi henyu nemusoro yenyu nepfungwa dzenyu but kuhurumende vari kuti kudii ayo munogere tikuti dispute yemunda yabva papi because mastenzi ayakaplaniwa kudhara saka yabva papi But zvaitika kamasoro. munhu munda nemunda wacho ndeupe ndini munda wacho ndewarini 1985 ko munhu akauya rini ava vakauya gore rapera paseri kumaelections. saka ndo vakutora munda wenyu Vakatora chidimbu chemunda. nemhakei hanzi nyaya ndivapiwa Ava ndo vakanga vakomiti yacho nevaava. taurai aiwa chinzi komiti kana hakuna komiti yemwe yechinhu chemunhu haute komiti bajisi chako Yes. uta komiti yemunda wemunhu taurai ndokuchinjana nokuhamba ati munhu uyu pakwa kugara kosi kwaita kana ambovhera amborima kana laini yemunda iwo vateti mapamunhu pakwa ave nemunhu waigara naye mwana wangu ndokubva amupa chinhu chikota chemunda chinotoni ofanirita ikwagezi uchiusa kuti ndepake zvekudaingadaziva kuti nyaya kulenzi yenzi zilenzi votoinayo saka vadaro manje avo vauya manje hazvi zvana kunonga here aichakuaa nguva dzana kunonga vagara kudaro for 6 years atitika munda iwo wanga uchikorima iwovachiunga but muna hati kudai tikuti munda iwoyo ndewani tikuti munda mati akachinjana nemunhu vaichinjana chii ndo vachinjana chii saka kana vachinjana unenge wawani saka ndewani kana rimwe dii aiwa zvekuti chibvumirai zvekuti munhu haasi kurima kana kuti ari kurima munda kana uri wake ndewake saka mundu wati kana munhu akasiyapiwa munda iwoyo for 15 years akazowapiwa nanga niye munhu inofia akachinjana neuyu akafuma ona akazvoitika baba Mufe hasi yemurudzi wemunda. Tinoda order. iya Sorry mama. ma6 hectares Kwanzi ma5. anogona kuita ma5 zvavo but 6 ndeyestent ndo zvaifungidzira ifanira kuti toti mune ma5 saka munhu achinjana nemunhu ne5 achitorawo 5 dzekuti imi kuno mota ayo hazviiti because pane munhu anga achikumbira kurima ipapo imi hamuna munda here mune munda here makava mislida muna muchinyepera vanhu vekulenzi nekuti imi mune munda here wokuri right saka muri right vei saka pamukuda kupete dambudziko ndepeapa because mune munda wenyu kana uyu kana ane munda wake waakapiwa zviri pamutemo augugi minda iye haigurwi chigurirana hakuna zvinhu zvakadii Unless kana kudamburirana nevana venyu. nevana vake kuti mwana kurima apa mwana kurima amuvanudazvozvaototoazvo izvozvomukaenda vangopa unasibiya kana wesesamithi pamusoro atiti inotonekonekebedza mugano kuti akanaka saka pakauya velenzi tikatichikurisa mepo kuti ratidze kuti tinoguma pai mepo yakarashika zvingaitika kuti mepo irasekouku kotobazvirasi ano haya mamepo hurumende kana ndo inofanira kuchengeta mamepo ano matiyakati kwai zvakarashika mirai nimbokuudzai kuti isu igore ripi ramakagarapo saka mukana wekuti zvirasika haupo pane zvinhu zvakachinja kudhara papane maresettlement officers aiveko aitogarira kwekwa kunguva iyaya ndobva zvazochinja handitika kwane ofisi yelenzi hazvisvo zvataita kudhara isusu taitogara neainzi isati rokulenzi nguva mamuri kwamuri
ndakamusapuya ari kuti uyo ndotaitogara naye ndianga imba yake stand yake yanga iri number 3 kubva peni itati kurokulenzi kunonzi kuc tatiri muc2 prazi ranga riri rabhota mamvura machena chikoro chemamvura machena chiya baba vangu ndo headmaster wekutanga kuchivamba chi kurokulenzi. Saka mavhileji aya ndakakurira maari ndikaziva kuti minda itori kwayo mafuro ari kwawo but vanhu makazosanduka izvino mukati takunogarako zvimwe takusiya ndopari kuuya matambudziko. Hurumende inogona kusiyai muchiita izvi zvamukuita but nyatso yekutarisa kuti hurumende kana yakaplana chinhu chayo rimwe gore inouya chikutarirai line kuti iweyo takati fambai makana zvinoitika rimwe gore izvo. Ndogara ndichiudza vanhu kuti hurumende kana yakaisa chinhu chayo semutemo kana sepolisi inochiteedza rimwe gore inoona kuignora zvayo kusiyai muchiita ichita vanhu vari kudi pamwe muchafunga but zvinhu zvehurumende hazvidi kubhuya nazvo hazvipikisire masabhuku oini nzvimbo idzodziya dzetimarisekuno tongai vanhu sterei kuti zvekutamba asi siyai kupindira nyaya yekunzi pane chipisi chirapa choda kupiwa ngana pane sirai kupi plans atimagona mbuka zvinoitika kuna murikuona makomitis arikutagwa nevanhu handisandambowa komiti yakanzi inopa minda kunze kwelands committee village committee aipe mutu saka ikomiti yamuti handeipi but indi kuti nini izvozvo muri kuzviita henyu hurumende chikuregai chiregai kukonana muchinja muri kudii because kunonzi manga chena inoparira nemi mukakonana zvichapesera zvavhura zvakawanda mupesera mapinzana makawanda mumatambudziko because vekulenzi mukavagezera vanopesera kuti auresi atiite zvinhu chaizvo iweyo pako stand number yako chiapa mufuna ngorapa iwono amaona. Saka kana mune mukana wamuri kutoshandisa chiregerai kuti torerana msi munoita dambudziko. Hapana nzvimbo iri extra panzvimbo dzamakapiwa paya yakatoplaniwa nemafuru maite zakati vanhu vanofanira kugara pakati zvekuzoti wazvara vana kuti atoda kuti vana vagarewo ko wakauya apo usingazotoita zvavo koipa makagarapo hamuna kuzvakwa ani makazwa kuna vabereki venyu mukanotsvaka kwekugara vana ngavanotsvaka kwekugara kuhurumende because hurumende ndo inotichengeta tese vanoenda kuhurumende vanopa chichemo kana chikauya mukafanira mukarelakira kuti kansela akakubatsirai mukafamba zvakanaka nako hurumende youya yodi yoti mati mune kanzvimbo votarisa voona kuti carrying capacity yefarm ndo zvavanotarisa ichaita mombe dzinoda mafuro nevanhu vagere musi zvinobhalansa zvinhu zvai zvakaitwa navanhu vane unyanzvi kazvino zvedu isusu tikanzi ingoitai nevedenga nepadipa pane munhu saka atiteedzei mitemo yehurumende tisabuda asi kana mazviita semachairman zvisina sabhuku mukati masabhuku musapindire nyaya dzekuvaminza kulenzi munhu anenge ati ndine gwanza randaona mungamubatsira kungoidentifya nzvimbo kuti izvishuwa izvi oenda kulenzi iyo aiona zvinotogara futi nemusha monika kuti pakambosaririya kuna chinhu chakangosara chiti hazvina mutauro mangwana hati munoona kudhoneni kwavo nenzvimbo yenzi makara mudondo madzamai vanhu vakasumbwa vamwe vakadii paya vakadii chakatobatsira paya vanhu vakatenderera nekune munhu anga ari mukuru kuhurumende andingakudzivideyani ndiye akabatsiridza kuti zviya zvidi vanhu vazopfegerwa yanga yagara itori nzvimbo hayo yekuti hakuna hasi mafuro emunhu nzvimbo yanga yangosa pane zviurongo hwaida kuitwa negavhmenti ndobva yazosiya hayo iyo gavhmenti pachayo ndeyakazoti ngatichipfegerai vanhu kuti mairi wakapa unozati pane hondo dzaiti kuti magara mudondo visazii yana bostiki vaya vananhu anoma iyo nyaya yakaitika futi kwawaiti kwana pakune timu yanga yauya naambassador matemadhano kwawaiti kwagoti nevanhu vagara varimo
but kana paine munhu ane influence wokuhurumende anenge achinzi anonochema zvoitwa pamutemo. Nyaya iripo ndekuti zvedu ngazvipai ngazvipamutemo. Hatina sabhuku anopa muntu, especially kumatisettlements doko kudai munyaya yedu nenyaya dzatotonetsana nadzo kwandatononoka njiva kudai munyaya dzipi. Uyu chairman kati commitment, uyu munhu uyu ane munda here? Aiwa, munda unonzi divi. Munda unonzi divi. Une mahectares makani munda wake? Saka dzakakwana dzake. Saka ari kunetsa pano. Hanzi dzakakwana. Mira tinoenda panyaya 5 hectares dzenyu kwai dzakakwana, muri kunetsa pano. Inini pandiri kunetsa ndakaenda ndichiswapa nemuchinda ndakaswapa naye. Akandiudza kuti huko iri apa nepapa nepapa nepapa. Ndikauya kukomiti yakanga iripo panguva yacho vakandiratidza exact ipapo futi pakanga pane huko kuti apa nepapa nepapa neapa. Saka ava pavakazopindawo mukomiti apa ndo pavakazoya voti chinja hoko dzako havasiwo vakanga vari mukomiti ndeavo vakapa. Munhu wamuri kunetsana naye akapiwa munda here 80 something hectares? Kwete, akapiwa rini? gore rakapera paseri. Ngeupi munhu? Kuna mai ava, kune vamwe vana mai vasara varamba kuuya vatatu kudare kwangezi. Ivimi manje ambuya mavauya zvimi nzeve dzevasina kuuya. Musapinde munda memunhu akapiwa zviri pamutemo. Sayadi ashande munda wake. Kana mukatoderoka munokonzera kuti ndiuyeko ndinonosumudzana naDA nanavese vatoka iko. Muchaona kuti muchasara mune mhosva dzakakura vari kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Saka siyai kuti mukonzerese problem. Kansila wenyu ndiPatterson ari kuti kudii? Ane tsamba yakanyora achitova kuti munhu anenge atoramba kuti zviri kuita zviri wrong. Saka bho ina handisi kutenda munobva, asi ndiri kuti siyana nemunda wenyu munhu akapiwa zvepamutemo. Handamboti bvai ndimuchazva kuti munoita sei kusiyana nawo. Munosiyana nemunda wemuridzi, musiya munhu ari pamunda pani. Vanhu vekomiti hakuna komiti inopa minda kumusha. Hakuna. Mukainzwa achiti tiriko vandasungiswa matsotsi imbavha. Hatina komiti inoita izvozvo. Hatina pamutemo pamashandirwo anoitwa munyika muno. Hatina komiti inopa minda ndelands inenge ichiwa naDA. Secretary anenge ari land office inenge ine maovheti mukati vekupresident's office nini. So yenyu varimo here vanhu ava ndeyemusha yekugadziridza nekumendena zvamakapiwa nazvo. Mutofanira kutogadzisa kuti mumwe asapedere kumwe. Izvozvo nekutsvaga kuti nzvimbo yedu ino idhibha redu harisi kutsemuka here, harisi kudii. Maenzwa nyati baba. Asi kana muchidai kutesta kuti zvinodii. Munaenda kumberi hamuna kudzikana nei? Aiwa mira chimbopindura ini ndara tamboudza chimbogarai pasi motogara pacheya munhu gari pasi gara pasi nesimbi dzako. Aiwa bva pachituro changu mbise ndedzamazeta ripira riva bvai pachituro pangu gara pasi gara pasi. Uri wachita ndurani munomu iwe gara pasi kumri gara pasi. Takatogara pachituro tese ufunga takafanana gara pasi. Aiwa tasamura magumbo bisai richamene mbavha inobira vanhu muchibhadharisa vanhu mari. Ndoda kutodhila nemi ndiri kutoyako kuti ndoda kutobara mamizinda izvi muri mbavha imi. Hakuna vanhu vanopa minda kumusha. Minda inopiwa nelenzi kuti kumusha muri kuruzivha enda kumberi kwaunoda kuenda mutori mbavha munotosungwa. Ndoda kutodhila nenyaya yacho nayo. Muri mbavha munopa minda muri chiiwe munopa munhu
uri welenzi uri wechi wakawanawo munda imomo wakatopiwa munda nemunhu wakapiwa here nevanhu vagereko kana kuti maipiwa neofisi jana akakupai simba kansela ari kuzviramba saka ndiani ndiye munhu mukuru wekuhurumende ani wamunaye anoshanda nevanhu kubva pasi pekutanga tanga ari kuti hazvisi saka muri kuzviti ndizvo pakudii tanga kugara kupi makatanga kugara kupi hamuna kwa makabva here makatanga kugara kupi ndo vasingade kunzwa kuti kuna mambo vaniva vachazozviziva vachazviziva havadi ndandisingadi kupinda munyayayo ndakupinda mairi moenda kumberi kwamunoda kuenda kunokubvumizai kutengesa lendi chipa vanhu minda imi makapiwa munda nanambe makapiwa nani munda chairman wacho achiti anoita nezvi chinoita kuti ape minda chii nyika ine mutemo mai nyika ine mutemo hakuna munhu anopa munhu munda kumusha imi chinzvaga ndakutaura nini nekuda kwemashoko evanhu endai munobva pamunda wemunhu munogara mumba peuyu oenda kumberi nemi muri pamba pake endai munobva pamunda wemunhu hamupinde hamupanane minda kumusha kuti endai munobva munogara moenda kumberi kwacho muchibva pamunda pachibva paimi hamupanani mastensi muchipanana pamunda wemunhu dai mapanana pasango pasina munda wemunhu zvanetsa ndezvekuti uyu ane munda wake kuti ende toda toti atokutsirai enozii ndakutoti vakumana vaprepei mapepa motoisirwa odha yekukoti futi musatombotsika kungogura imomo imhosva zvichitsigirwa nemaonero angu inini handei ndataura ndodaona simba recommittee member endai kumberiko nonogara munda wemunhu akapiwa nehurumende uri hurumende rei kansela ari kutozviramba ndikutofunga ti pamwe kansela ndi ari kana asingatozviti hazvitoiti zvinhu izvo akatozviona kuti hazviti akatozviona kuti hazviti imi muri chii munhu wanongobva mudondo wototanga kutotungamira vanhu kubva muchuru hakuna munhu ane simba rekupa minda asina kupiwa simba nehurumende andimazona minda ipiwe achiramba ndauyo inini chairman zvandani kutaurirai ndoma muri kuona mambo vachula vachidi vachipinda tinotopedzera nguva totopedza nemi imamati kudii mbozori ndimuna mai avo inini ndindakanga ndiri secretary pakomiti yaipa vanhu mastate simba rino mairiwanei ekupa vanhu haisi minda yekurima mastate but hazvifani kuafekta munhu ane original niki yekupiwa yakapiwa nehurumende munonzwa here sudurukai muizviite kusiri padhuze nepane mutauro muna pane nyaya ava vakapiwa zviri pamutemo kuchinjana nemunhu muri kuchinjana chinhu sezvachiri ndikupanzwa ipapo mambo asi ndokumbirawo ndikakupedzerai nguva taura ndiwo unoziva bo ndiwainyora ndizvozvo chaizvo sekuziva kwandiri kuita muvhireji ava panzvimbo yatiri kutaura nezvayo ndotoverenga kuti vave vechinhamba 3 nekuti vachichinjana nemunhu wene vane exactly original vacho vekupiwa nelens chitanga kusvika ivavo ndo vakai handisi kuziva kuti kuchinjana kutengeserana here nevekwamupakwa vakazochinjana neava kuti ava ndevechitatu panzvimbo ipi handitika saka zvinoita kuti tiite duku here hatidavanhu vanhu vava vechitatu right aiwa hazvisizvo ndaida kudizanangure nyaya yangu zvandoda kuzomanda kureva saka semusha wevillage redu izvo mufya wako vanhu vagara vaungana vana vanzi kune vana vakura vakuda kuti vachipiwa mishawo yekugara vanhu vakaungana ndokuchiti tine vana ava vakura ava toda chikugara
varoorwawo kuda kuti vachipiwawo pekugara. Kwakashedzwa kukansela akauya, kansela akatsanangurawo semamwe mashoko andavamutsananga muchiti hurumende ndo ine pekugara kwevanhu, ndo exactly zvakatsanangura izvo. Asi akati kana muchiona muno pano pamuri munapo pekuti mungavapa pekugara mungavapa zvenyu, asi zvinhu izvi mozviita murunyararo. Ende haana kuda kuti ati ndakubvumira yayo. Aiwa aipapo havana anoziva. Ndobva vati kana munapo vapei mozviita murunyararo mukuwirana. Vari kuzvinzwa zvautaura. Vari kuzvinzwa. Saka ndikuti rarikama kuenda kumberi. Tadaro semusha ivhireji iri takaungana zvatakaita izvi, vanhu vakachitanga kuti zvino nzvimbo dzotopa vana ndedzipi. Vakatanga uku kusaidhi uku iri divi rekuna Munyati, vanhu vakati orit sedivi rekuna Munyati rine mamita zakati tichibva kurwizi uku hakuzotenderwi vanhu, chida vanhu vachisawo nekuziva kwavanoita. Right, ndokuchisvika nzvimbo yatinayo nhasi manje. Hamukunetsanira. Right. Ndokuti iyi nzvimbo iyi yakamira sei? Iva vanga vari chairman, vati kuti chairman vanga vari chairman wangu indiri secretary. Ndivo baba vemukomana akachinjana apa muti. Tiripo padare ipapo ndo vanhu ndokutovabvunza ivo kuti ko uku kwenyu uku muganho wenyu nemunda wenyu nekusvika pano pane village munda uri kusvika here? Vakati aiwa ini nehoko yemunda wangu. Makakanza makati munda wenyu, munda wemwana wenyu. Wemwana wenyu exactly ndizvo. Right. Ivo vakati hoko haisviki kuno kuvillage kuno. Ndivo vakanga vakatotungamira sachairman. Vakati isu hoko iri apa. Ndo pane hoko yavamai avo. Makaenda pano muchifunga kuti hapasi pevavo. Ndo chokwadi. Hamura kutopatura muchiziva kana pari pavo. Ndizvo sechaizvo. Makauya nemunhu wekulenza akati kuti vakauya vakati toda mamepu ekuti ava ndo vaitwa toda mamepu ekuti hoko inotangira papi chibva papi. Ivo vanayo. Munayo here mepu? Aiwa tikuti imi. Saka ndizvo munoziva kuti chinhu chatakapulaniwa kudhara chacho zvinochaita ndezvekudhara. Mazvinojaya tikubudzai takakurira mari izvo handimapaona asiyana neminda iyi yamai manje yekuti vanhu vakutofamba vachipima chiti nemakumbo vachidii zviya zvazvakaitwa zviri smart. Vanhu vaitopiwa maloni taipiwa magejo, mbeu, ngoro nguva dzacho nemombe ya dzine mauya dzaitobva zvinhu zvaive zvakadii handimapaona. Zvinhu zviya zviya zvine vanhu vaizvitungamirira kudhara nekuchinja kwemitemo yaichinja. Maresettlement akambenga aitotongwa nelocal government chaivo yanga chiona nezvavo but zvakazoiswa kulenzi zvese. Saka muri kuona kuchinja kwezvinhu kwo mukapikisana nemunhu wekulenzi muchimuti muchinetsana naye imuchiita zvisiri pamutemo. Ndo zvandiri kuda kuzomukuudza ane achikunyaraisa vabereki handitika munda weuyu 5 hectares tikatuma vanhu kuti dzibude dzive apo dzinonobuda here? Ichocho ndo chacha chikumbiro changu sedare kuti kana zvaigona hatizivi kuti paitwa sei kuti pachaitwa zvandirikuudza. Chakaitiziri totuma vanhu voya voona kuti munda uyu hari kuti munda wake ndeupi moverenga kukwana toona kuti pari kunzi panogona kunge pari kunzi pakakrosiwa pakapindwa make pakapindwa nechii pakapindwa nenzvimbo yakura sei 100 meters kubva paukupinda mahectares kamune 5. Saka nzvimbo yamukuti makatorerwa yakakura sei? Ndiri kuziva kuti kubva pahuku kuinda mukati memunda pane 100 meters. Itoripo huku yacho? Imi paipuwa vanhu minda mama apo ipo? Ini ndanga ndisipo asi takaswapa neumwana. Makazochinjana nemunhu? Ndakachinjana nemunhu. Akafa here munhu? Mupenyu ndewekuhurumende. Aiwa zvokuti ndewekuhurumende zvinobasa. Achiti ndiri kubasa. Aripi? Ari kuHarare. Iti munhu atofanira kutaura naye izvozvo. Tonzwa kuti ari kuti kudii. Ndimapapata. Saka munopa phone number. Isu tichazvibatanidza kuti tichataura naye. Totuma vanhu kuground. Toona dambudziko riripo. Ndiri kuti imimi zvamakaita zvisi pamutemo zvekupanana muntu. Asi kana muchigara murunyararo, hapana anombozozvitarisa. Munotogara mukachembera, mukatoshakara muri ipapo. But mukamutsa bopo seriri,
poita munhu anotaura anorasha muromo semuntaraunda anditika tikazoda kuuya kuti zvingazo maona tokanganisira vari pane zvitoingi andimapaona makanzi imi nakanzila hurumende ndo inopa vanhu mimba asi imi sevagari kana mune maonero amaita chizviitai muri runyararo saka ruchiri runyararo here kana kari munenge ruri runyararo iwe wataura nemusoro anditika vada tochajiwa kana vairamba kuya vada tochajiwa tavachaja tote tinotora zvinhu zvacho todla hatina kana mutumira shanu tisiri matonga komredi hatina kana basa timatonga akagara mukati memashona kuti zete kugaramo chaimo iya kune mishonga inoshanda ndokunosangana nzizi kuna zambezi iko tinoba chino hativhunditsirwe nevanhu zviya zvokuti chichii iwe sekutari we chagai fiwo maurirano vanhu vaenda vonoona toda nhamba dzemunhu akachinjana nayo because imi problem yamunayo siyeni makaisipa andika saka imo nharo dzenyu dzofanira kuve limited because hamisi munonyatsoziva kuti zvai zvakamira mukatoona achiramba kuuya munhu iye anenge achitogadzira chitsotsi fuii anogona kuda tokuvenga saiyo nevanhu madare rekutanga akauya munhu aura ini ndoda kukumbirawo kuti ndikomuona tinotaura naye toda kuti atibatsire ndiye anotibatsira ava vanhu havana chinhu chavanacho vanhu vanotsvaga pekugara ava vese but pekugara pacho pakakukanganisai imimi ndo pamuri kucomplain but kana paine imwe nzvimbo isina mutauro vanoenda ipapo kugara havo papo hapana kana problem andimapaona kana paine nzvimbo isina mutauro mapedza mutauro imuri kuti munda uyu hausi wake unoenda kwaunoenda kuripo kunokwana 5 hectares asi arongoda pamuri nyingi ya tatopedzerano rongai murunga tatotanga mubasa somatari toenda tonoonesana nditika kana zvanetsa tine vanhu vanoita nezvekudini hati ndo kunopidzwa dambudziko asi pero dambudziko roro rinozomutsa zvakawanda kana mukasazvibata nenzira yakanaka ane mapaona isu totoda kugara izo arrangement yamakaita kuti vana vagari yakanaka zvino koza haungashepa vana vanenge varoorana vakura hakusi kwega kwamakaita mukaenda kwandakakurira ini kurokulenzi andika hataiti mapadho ndokwakugara vanhu izvizvi mukaenda kwese kwana waiti unaona village 10 kuna mai vangu nina mai kwavheri zvimwe chete mese mana godin mese maold isati ndo zvakaita vanhu but hazvifanirwe zvine noise nemunhu anenge aitini pamwe nepapo zvikangodero zvakumutsa chii zvimutsa dambudziko handi makapa vana pambogara iva vachani vana vauda wapo ofubuka atove mareserve inenge atove kureserve kunenge atove kureserve kupedzisira kwacho haachisiri maresettlement inenge yareserve hurumende ndo zvaisingadi hurumende inoda zvinhu zvakaplanika president vari kuti kusvika 2030 munhu anofanira achivhura mvura papombi yake patepi achigara upenyu hwakanaka rodi chinyatsopfuura zvakanaka anditika makusoi kumba kwenyu munovata pai ndokwamakuita chidai munovata ndidi mataura zvandipowa sei mune urombo andisi kuda kutaurai mataura zvinhu zvisina ku hamuwe muchichallenja kana mauya basa pevamwe hamuchallenja vaire mbunzo wevapi wevava une tsamba anayo ndiani imi mwana uyu ndiagere here pivapi ari kuitsanana
achingorima ipapo zvatotanga izvozvo kutaura nemunda aiwa tikuti ndiwo here une nyaya wekudaro ava ndo vakukwai nekupa kurima mwanangu kwandikwangufuti ukwane tsamu ya pane zvazvinoita manje mune mitombo dzakawanda kukwaya zvandambokudzai mavhileji aya ane nhamba yakaitwa kare hapana zvinhu zvakambozopamidzirwa kana kutapudzwa kana zvakapamidzirwa zvakaitwa nemunhu achifunga kuti ari kudhila neland reform iyi hamuna kumuudza nzvimbo yacho kana pane munhu akanyora akanyora ndiani akanyora nemapfumo aiwa igore ripi makore 15 years achiri munda aiwa ndikuti angarilendopisa ndiani kwakabva mapfumo kukaya kunoku apati kana ane tsamba isimosva yake ichiva kuhurumende anenge asina mosva tauda kusunungura havaende apa tikuti ko kana vakawana tsamba vana kunongoeleza zvinoteera kuti kwandihanditaona nadzo nyaya dzakadaroachindaane makore chitira kukanzwa but auna ufa letu ndanonzwa kuti ngave kunomunde kukadu tinongoda 5 hectares dzemunhu handi dzovepo but tikuti isusu zvakakosha vanhu ngavaende ikoko tinoenda mama vanoona tirambi kuenda kuti kana maona munouya maane picha nezvotaura inofanira tozokumbirawo murume yacho akutaura todi batani tigadzise dambudziko isusu shungu dzedu hadzisi dzekupesanisa vanhu ndedzekuti vanhu mudi muwirirani asi atisabudai kuti tibvumirane kuti pane vanhu vanopaminda vasiri muhurumende izvozvo todi apo muchina makesi zera pane nyaya dziripo saka unogona manya ukati mukadzuka but ukasiri miti yangu inosuwa tindaimudzoka tizokuzofonerana futi ubva watovafonera vanhu vachivati akakoma sekretari chakanaka pachinongouya navo takati kutsanangurirai makachena inofanira parire taurirana kuti daro rimutovha vari kuti mutsana saka ngatitei tigadzise dambudziko remurumo aiwa vanobuda munhu atitapedzana tovadii siyai nhamba dzemunhu wenyu because munhu iye ndeatode problem ndano anogona kunge atokonzera dambudziko ava chindai baba chindai tipei nhiki ndotonetsikawo nemakumbo udzimai kati muromo wako munhu haufaniri kuti une dambudziko nemuromo wakashata but muromo wenyu